Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is TJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios Chitubu. Content chitubu chisingapwe chitubu chinonwane munhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangowagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Nyaya ndauya nayo zvamanje manje haungoriwo mubvunzo wandoda kubvunza kwamuri mese kuti kana pane vane ruzivo vandibatsirewo kuti nyaya iyi yakazopera sei. Vari mumota vakazodzika here vakarovana nemukomana uyu. Since papera makore matatu inini ndakangomirira zvangu patiently waiting kuti ndinzwe information. Saka ndaona zvakakodzera kuti aiwaka rega ndiuye panapa pachitubu ndibvunzewo hama dzangu kuti uyu mukomana uyu vakazodhila naye kusvika papi. Saka ndine vhidhiyo randichakuratidzai, motaurawo mafungiro enyu, mundiudzawo kana vari kuziva kuti nyaya yacho yakazofamba sei, mondibatsirawo handitika mahwani nyaya iyi handitika. Saka without wasting much of your time, rega tijambire muclip, but tisati tapinda muclip kaka toda kuti tingoyeuchidzana kuti kubva musi wa 28 kusvika musi wani kusvika musi wa 2 June madzibaba masango anenge varimo muSouth Africa Senton vachiita ma one on one. Ndiri kuuya navo panapa with an exclusive interview vachitaura zvinhu zvavo kuti zviri munyatsofamba sei, zvakamira sei, vachange vachishanda sei nenyaya yanetsa futi yechihure kumasowe. Tiri kufanira kuti tiitaure futi nani namadzibaba masango handitika. So make sure kuti kubva nani kubva musi wa 28 kusvika musi wa 2 June wabata madzibaba masango vanenge varimo muSouth Africa. Woita sei wokubatsira handitika. Masina ako woita sei oendawo kumberi. Regedza tonoti zvakamira sei neclip redu remukomana uyu handiti. Rudi nayo shamani. Rudi. Nenyechi. Panapa rudi chi. Yo dashi. Nondrova here, kana kutuma nondrova here. Watuma mapurisa. Aish. Watuka na Mnangagwa. Isa tepe hapo nondrova ini. Ufarisa wanza. Nondrova here. Olunza. Uda ndikumamise mapurisa. Tepa. Dato wakufarisa. Nondrova here. Aita se Mnangagwa. Aiwe motika sana pabreti yo rotara kuti Mnangagwa ndiye akutuma. Kana ari akutuma nemota yekumhata kwake. Oh. Ngaite zvimwe kwete zvako zvauda kunyekwa dauza panapa. Taura imwe nyaya. Mnangagwa anongwana papi pa. Amenoka iwo ndouya naye kandipako here panapa. Andona uri kutemba. Udonditi ndikubvunga ribvunzo uri kuda chii. Ndosikana kuti kana ari Mnangagwa akutuma nda. Uri anike wewe? Kwewe uri chii? Uri ukati mumamisane nefoni yako. Hey. Pakaipa. Ende pari kupisa. Mamunzwa mukomana achitaura ega achitaura mashoko ataura ainangu anokwanisa kumadzokorora mashoko yayo. Mashoko ainzi namai chisamba mashoko makukutu. Zvikanzi iwewe uri ani wewe, watumwa nani? Hey, ndo pane nyaya pa wanzo watumwa nani. Kana reye akutuma muzoti MH mawani pakashata nditika. Saka ndomubvunzwa nambobvunza papai vhidhiyo richitanga kuti yakazopera sei nyaya iyi. Vari mumota vakazoburuka here vakarovana. It's been 3 years takangomirira kunzwa kuti chii chakazonyatsoitika, zvakafamba sei handitika. Saka naune ruzivo, une idea kuti zvakafamba sei, isa comment mucomment section wotiudza kuti aiwa vakazorovana kana kuti uyu akazodai akadai nekuti ndiwo ningoita sei uchiziya nyaya handitika. So ndonyaya yanga ndichingofambira nayo zvamanje manje ndangoti ndikuone sei ndikubvunze iwo kuti zvakazofamba sei. Musakanganwe musi wa 28 May kusvika musi wa 2 June
madzibaba masango vanenge vari muSouth Africa vachichimhanya handitika tora nhamba idzo dziri pasi apo woita sei wovabata wobatsirika nawo. So ndonyaya yanga tichifamba naizvo manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngasangane muvhidhiyo rinotevera.